Hello guys, tukutambereka ni mfaro. Niku kwa maita pa channel inopisaka. Yo ya inopopotaka zokudaro zipapo aiwa. So sex yako yenyu atidi kuti munonokeka. Kubasa tunenge suchitika kamuchiraundi aiwa tagarata watakuigira video remkomana anga achipisa Guruve kuba madeza fura. Mkomana azobatwa muzora nasa. Batwa kasikada kupa ima video acho kamuzuonere mkomana batwa. Anoitwa yepa aiwa. Kumana batwa Guruve yese iri kufara because anga atambudza vanhu mukomana anga atambudza vanhu zvekuti daro. So guys prophet kuda kwashidzozi vangu ariko makusena vachitonamata vachitaura kuti aiwa mukomana manje aiwa mukomana akuchibatwa kazvino. Chakupai ka video kadiki muchimudwa vachizvinamatira vachitaura nevanhu vese vangu aripo muarea nene aiwa mukomana abatwa guys zvinofadza chaizvo vanhu vari kufara anga anzwa nekurepa vanhu nekuuraya vanhu. So guys kana umiona panapa sokumbura ngobaya uchika button subscribe sasa kupai tuma clip tinato turipo pana video racho tutsara guys tikendi ku kandirei mapiece muzonere. So guys video tutsara iro chinango chatawira munzvimbo ino is because of your cause, because of your request. You said munhu waMwari uye munamate munzvimbo ino eGuruve. Tikuziva zviri kuitika munzvimbo ino eGuruve, so tauya kuzonamata nezita raJesu. We know God is faithful. To declare protection pavagari vemuno muGuruve nezita neropa raJesu. We know Zimbabwe is a peaceful country. Zimbabwe is a peaceful nation. Hakuna zvakadai so zvinomboitika muZimbabwe. So whatsoever zviri kuitika muno muGuruve nezita raJesu tinodeclare ruoko rwaMwari munzvimbo yenu yeGuruve nezita raJesu. Protection in this place. In the name of Jesus. Tisenze maoko edu. Tinonamatira protection. Tinonamatira kuchengetedzwa. Tinonamatira kuvhumbamirwa nezita neropa raJesu. Tinotaura covering nezita neropa raJesu. In the name of Jesus Christ. Tikudeclare anonzani mukomano animals. Yes. Animals, every spirit that is using you to take lives in Guruve, to not declare nezita raJesu. We speak the fire of the Holy Ghost. In the name of Jesus Christ. Lenmozitsa whatever spirit iri kukushandisa kutora upenyu muno munzvimbo yeGuruve nezita raJesu. So guys, mukomana watutsara nezvake aripana pauyo nemozitsa mukomana abatwa kanga katokomberedzwa zvekutodaro zveipapo. So aiwa tinopa kutenda kune vabata basa kwese Guruve mamakusagarika aiwa totenda kune vabata basa iri ibasa hombera vaita aiwa zvinokudzwa sibva tataso kumashure kama prophets edu akashanda aiwa vakashanda ana obei vakashanda mukuru ava vanamata aiwa zvekuti kana isu tinongoti aiwa pana kumera mushe sezvineiwo vakomana vabva vamudzanya konzi zvanasi saka tikupa video muchizwa vagari vachifara woyo. So guys, do video tata kugira msara nasi asinga kuita subscribe, like and share. Start paka zongo ano zimwe zvakaita sei watu update ndakumbura uregera kuti record tiri pana noise pasatiro pasin. So tagoti get kata kupai kama updates nguva ichiripo mugare mazuva zviri kuitika. So guys, don't forget to like, share and subscribe. See you in the next video. Thank you for watching.